Mutungamiri wemain opposition vaAdvocate Nelson Chamisa panguva ino zvatapinda mugore idzva vauya vakahinda aiwa vakataura mashoko aiwa ataona kuti Nelson Chamisa panguva inoi zvatiri kuona kuti nyika yeZimbabwe aiwa iri kusvedera aiwa pamapouzu kunyange zvavo vachiziva kuti vakomana the ruling party ZANU-PF vada kubvisa aiwa ma2028 elections. Sanapinda mashoko ataona Advocate Nelson Chamisa achihinda for his new political movement or political party kuti subscribe or like button on the bell icon. Muzara nhasi chipinda pahendo pake Advocate Nelson Chamisa anouya akaposta picha rake akapfeka helmet uye anyora achiti welcome on board, we are building a new prosperous Zimbabwe going forward, more doing and less talking, are you ready? Ndo mashoko anotaurwa naAdvocate Nelson Chamisa vachiti aiwa takuvaka nyika yeZimbabwe. Pane mashoko anotaura aiwa achiona nyika yeZimbabwe kana kuti political battlefield yenyika yeZimbabwe aiwa iri mudamside chaimo pasina kana any future kana tarisiro ikaonekwa nevanhu kuti aiwa pane future yedevelopment here. Advocate Nelson Chamisa ndo pari kuya achibvunza macitizens kuti are you ready? Aiwa we are now going forward to build a new prosperous Zimbabwe. Ingotoziva mafunguro enyu anotoli pamusoro pemashoko anoda kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Aiwa enda comment section medu mubudisa mafunguro enyu ndopepa ndokuti sangano subscribe or like wachana on the bell icon.